Mukadzi Bernard. Ndinda kudaidzai pano. Ndikati titaurirane hanzvadzi. Nenyaya yemavharasi. Mavhandinetsa. Mavharasi ndingati ndakamutora kumurume wake achirohwa mazuva ese. Murume achiti mwana handi wakeba. Ndikati mavharasi, taura chokwadi, mwana ndiwo musavha here? Mwana ndiwo maticha here? Mwana ndiwo maheadmaster here? Mavharasi akandisvisva. Handiti, ndikagara pane naye kwe 6 months ndichigara nomwana wangu. Asi maonero andi akuita kuti pekare ka. Mavharasi anonhumbu. Mavharasi anonhumbu hanzvadzi Bernard angangondisvisva zvake. Asi inini ndoda kuti muite get to the to the bottom of this nyaya iyi. Mavhi mwanangu. Ini angu handisi chokwadi here ichi. Handisi. Handisi muridzi wenhumbu. Baba wakuziva. Handisi. Uyu kauyu. Baba wakuziva. Uyu ndiye anoziva madhira ayo. Ndiye ende panapa handina kumbobvira ndakupai permission yekuti ave pano. Uyu ndiye anoita musikanzo yake. Tinoti kugadzirisa ika nei mwanangu. Inini hanzvadzi Bernard ndozvananga ndichitaura kandichiti uyai mutonge nyaya iyi. Inini teteo ndadoshayeba kuti ndoita sei. Wakuru angauya kuzotonga nyaya iyo wakubhembenuka wachiti. Handisi kubhembenuka but uyu kau anoziva madhiri ake. Alright. Inini kuti ndizive kuti ndiani naani apa. Alright. Pamwe musanganiswa handisi. Mavhe mwanangu. Ndikutozunza hangu kuti. Taura chinhu chii chakaitika. Ini nanzi ndachanaka kuti chandikuziya kozvi ivo ndova kutaura nditi maybe vangu vari here ina ndachanaka kuti ndiziya vane ndiri soma ha ha ndoshide here skirira kumeji skirira ndeti 10 minutes ranka racho shamwari apa takaro wakati zvandeti wanana kadiola iyi tenge tingori ne family meeting ayo regaiti taure zvedu ndozvananga nchiti umukati haasiriwe here iyo vanongouya panapa vanongouya nguva nenguva pano vanouya vai right ndo type yacho iyi mava simuka utorere angaite chikafu mwanangu oh ndo ungati munhu wakatasereka ndiangu ndo asimukira kuti wapa chikafu haikona kuvhara iyo haikona kuvhara ngechiita family meeting saka ndiyo nyaya yandanga ndichikudedza yanzvadzi anouya pano mukarati each and every day hakuna bawanu udzai baba mavha chokwadya newoshei pekugara here mavrasa handiti ndozvandine kutaurireva anzvadzi Bernard kuti zvandandichataurana pachagarika nekuti inini ndiri kutaura nyaya yandiri kupedzerai kuti mutonge mavrasi haasi kutongekaba kana makuda umwe munhu imwe hanzvadzi muchaiona kwamuchaiona imwe aiwaka kana makuda kutaura neni muchandiwana aiwaka shi oh munga